ZiG no longer current. Unless I missed the law when it was promulgated, the ZiG is no longer current. Sanapinda mashoko anobuda chitogwa na lawyer wa advocate Nelson Chamisa anozikanwa nevanhu anonzi Tavano Mpofu achiuya achiti the Zimbabwe gold currency yakaintroducedwa nemutungamiri wenyika muna April achiti haisisiri currency nokuda kwekudeclara kwayo kuita kana kutodonhedza economy yedu. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa subscriber like turn on the bell icon. Tipina panapa yani pakanyora chiti the ZiG was operationalized by the promulgation of the Presidential Powers, Temporary Measures, Amendment of Reserve Bank of Zimbabwe Act, and the issue of Zimbabwe Gold Notes and Coins Regulations 2024 by law, a statutory instrument promulgated in terms of the Presidential Powers Act lapse at the end of 6 months, unless prior to its lapse. The instrument is validated by primary legislation. In this case, the 6 months would have lapsed on the 4th of October 2024. This means that by the end of that day, the ZiG ceased to be currency. For these reasons, the ZiG is no longer legal tender. The consequences are immense. I think we have a big problem on our hands. I sincerely hope for the life of me that the authorities did the needful. If they did not, this needs to be fixed by the only lawful way available. Ndomashoko anobuda chogwa nawakomana vamuziva aiwa vaimozoti ndo vadyafu ndo vanonyatsa kuziva nezvenhau idzi anataura neMpofu vari vachiti aiwa this is ZiG is no longer our currency nokuda kwokuti these 6 months has elapsed. Ataura mashoko vachiti aiwa kubva panguva ino kubva musi wa4 October aiwa our own current the ZiG it has lapsed, haichakwanisi kushanda munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Mashoko ari kuda nyora panapa nemutemo yawo achiprovide as evidence yaari kuuya achimira nayo achiti vakomana ava vanoisa zvinhu in place vasinganyatsi kuzvinzwisisa kuti zvinofamba sei. Mashoko anoitogwa panapa naTavano Mpofu. Tudze mafundo enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi nakome section medu. Subscribe, like, and turn on the bell icon.